Ko nyaya iri kutaurwa nevanhu yekuti kushiraini kwamadzibaba Ishmael kune makuva akawanda evana vainge vachiradzikwa pasina kutaurirwa nevabereki sezvo mambotaura kuti wenyu wakaradzikwa musina kunge mataurirwa kana kunge muripo ichokwadi here makuva vanokuna vakatoratidzwa vakaratidzwa mashoko kune zvuru zvakawanda mamwe ari mumahuswa kusanganisira remwana wangu kutori nemakuva akawanda akavanzika ari mumahuswa mungaita here nhamba kana kuti figa yekuti makuva ari uku angange ari mangani uchingopa estimation parizvinoizvi kuti ndinyatsoziva kuti inhamba ipi kubva gore racho iroro paiva patori nemakuva akatowanda patikaenda ipapo 2020 aitosvika kana 10 panguva yachiroro kuzoti parizvinoizvi evana nevanhu vakuru vamwe vari kungofa kusanganisira ramukurungai vangu vavo vari pepa saka mune zviuru zvakawanda zviri mumazuswa munzvimbo yakaita kunge bani saka vangunongo vakaratidzwa chimwe chinhu chimwe chisipo chinonetsa ndechekuti ukasvika chero vana mai vacho navatauri vanenge vachitya asi kwakakwanisa kubatwawo chero 1 anokwanisa kutsanangura mararamiro avanhu kuti vanenge vachitotya nekuti profita anenge achitaura kuti ukangobva munzvimbo ino tichatambura zvisingaiti vakawanda vari kubva munzvimbo ukasafira kurwarirwa kana kushaya basa kutambura chaio vakawanda vacho pane vakatombosangana nazvo here zvamuri kutaura izvo zvandiri kutaura kushaya basa kurwara chaiko kutambura kuomerwa neupenyu nekuti ivo vanenge vachitobhenja kuti ukangobva pano uchaiona uchatambudzika zviri kuti pane mhiko dzavaiita here kana kuti dzavanoita kana munhu achinge abva munhu aindo maonero angu pane zvavanoita nekuti vana baba chaivo kuti vazotange kushanduka pfungwa dzavo vaingonzi uyai kune munamato wana baba uyai kune munamato wana baba saka kubva ipapo mazuva ivo pavakaita nguva vachingomwa munamato vachingomwa munamato handiti vakabva vatanga kuti changotaurwa chese vanenge vachingoti hemen mwari ndozvavataura hemen hatifaniri kupikisa mwari uyezve mwari wakati hatitenderwi kuoneswa nanaamai ukangobvumira chete kuoneswa kuti baba ngatigare pasi tionesani watotendera mweya wetsino mweya wakaipa kuti upinde mukati memusha hakuna kwamunoenda baba hakuna denga ramunopinda saka zvamataura ndizvo zvamufanira kuitwa nemudzimai ndokuteerwa kwandaita ndinzi wezimbabwe ndainamata kwamadzibaba Ishmael saka ndakasanganawo nedambudziko randakasangana nao dambudziko rangu rakamira rakadai rakafirwawo nemwana tichinamatira ikoko asi kushayika kwakaita mwana wo akashayika nekusununguka mwana wangu aingogolaiti kofi asi taiva taenda kumusha tine 2 days taenda kumusha mugore relockdown 2020 takangofonerwa chinzi mwana avhunduka siku akatanga kubuda fuu mwana yanga akazvitakura tokurira ari makuseni tichibva tabvunza kuti ko mwana wekurwara kwaaita hamukwanisa here kumutira munamato kuti zviite nani uyezve ari kunyanyorwara sei havana kukwanisa kutsanangura wangoti ari kubuda fuu saka panguva yacho vakazoti vagara ndipatikavafonerazve akati hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita nichifonera madzibaba Ishmael hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita kuti mwana aite zvakanaka chero tikaita tiri kuno zvikanzaiwa tichazokuudzai kuti zvafamba sei takaswera kwakumanhu yeru ndopatikazofonazve zvikanzi tiri mumota asi mumota macho ndakavati inini ndokumbirawo kuti muise foni panzere titaure nai mwanawo ndidzoti ari kuti kudii zvikanzi ari mune imwe mota nemadzimai tutoenda kunyambiri kubhangeti ndokwati kuenda naye kubva zvangopera zvakadaro zvadaro kwakumanheru mapasi 7 ndipo wakazofonera papa wakati tine urombo mwana wenyu aita se atisiya ndopandakabatikana paedu ndikatanga uchepa asi mushure mezvo takazokumbira tsamba kwasabhuku kuti tiwane kufamba kuenda sezvenge iri nguva yelockdown amakuseni ndipo wakanzi kurumidza yekusvika nekuti hatisi kutenderwa kuungana inguva yelockdown murume wangu murume uyo akababa vaivakakwira vakaenda kunyabhira vasvika
isusu taka ini ndakasara ndikayonoudzo mama wangu kuti padhuze nepabere nepa mai vangu vachibva vaurongedzo kabeka obva uyi na mwene vangu vanova mubabo mai vemurume wangu katezvoro wangu akashaika kwatakutevera saka nguva iyoyo taifonana nabamunini kitofamba sei vachitofamba sei haitisangani mutown tiri kutoenda pai saka nekuda kwengu kwemafambiro ainetsa munguva dzacho taiti tikakwira mota toburuka tikakwira imwe toburuka svika tasvika mutown takazosvika kunyabhira mapast 8 nanabamunini saka nabamunini waitotanchedza foni yemukoma mukoma anga achitidzimira foni saka tasvika kuyekuye ndakangosvika nekuvhura dhoo pamba pepe ndione vanhu vakatorara svika ndishamisa kuti ko imimi makarara ndakabvunza ko makarara kumwana wangu aripi vakaramba vakanyarara namai vangu varimo ndobva ndatanga kuchema kwakazouya vamwe baba vakazouya vakati a tine urombo mwana wenyu tabva kutomuradza manje manje tamuradza kumanyero saka murume wangu kubva ipapo haana kuzombobvira aswedera padhuze nesu akaramba achiti zvamaita matyora murao mawire nehama ita achivadzimira foni kuti vasakwanise kusvika kuno chinamato chedu achitenderwa kuti tiwadzane nehama uyezve imi mutori nedambudziko rekunzwanana nehama ndichibva tichibva kwachena kwachena takarara kukachena bamunini ndopa wakatokumbira munoratidza mai vemwana uyu kwamaradza chi mwana wavo vakaramba saka varamba kudaro apostori ndopa wakatanga kupopotirani bamunini vakati munozviitirei kusanganisira madzibaba Ishmael vakatanga kupopota vachiti mauya nehama kuti dzimudirume rume manje ndinonakura saka bamunini vakazosvikayo pakuti ini ndoshanda pabaracks panyabhira painkomo baracks ndopa vaishandira bamunini vakati zvese zvekuungana kwamama chitauro dai mama tauri nenguva handifunga kuti pamba ine chakaipa taikwanisa kutasi taikwanisa kutoviga mwana zvakanaka kumutakura toenda naye kumusha ndomutemo wedu wefemiri zvine mimi mukoma zvamamuchitivigira mamuchida kuti zviite sei zvadaro vakazoti notiratidza sezvazvo zvikumanikidzi chaenda unoratidzwa guva rieri hatinombomira kana 5 minutes tiri pamo tasvika guva rieri takangoratidzwa riri 1 taratidzwa riri 1 guva rieri ranga risina kumbonyanya kukura guva remwana wangu ranga rakakura kusvika risina ivhu rakawanda saka ini ndakasvika panguva iyoyo ndobva ndatanga kuchema ndichibata guva remwana iye ndichichema mushure mazvo ndakanzi izvo mabatiro eguva iroro pane zvamakanganisa mamusingafaniri kubata guva iroro namadzibaba Ishmael mune kukanganisa kwamaita uyezve manokora ivo ndikavati ko mwana wacho aradzwa kuku mwana wangu aoparetwa havana kukwanisa kunditsananguri zvikanzi izvo taenda naye kuchipatara kubhangeti akanaoparetwa kusamara ndikai ndokumbirawo mapepa anoratidza kuti noita se mwana aendeswa kuchipatara havana kukwanisa kutiratidza saka shure mezvo takazobva ipapo tangoenda kumba kwacho tasvika kumba kwacho ndikavati saka chitipai zvinhu zvemwana kusanganisira ona ndamutengerawo poto nemapurezi vakazvirambira vakati hazviita kuti muzvitakure hembe vakanga varamba vakutokovana vapostori manext go wacho kunyanya ndovanga vakuoa saka ndakazovati aiwa pari pahembe chisiyai ndonokochi vanini navanhu hembe dzinda ndakazitenga mukoma akanga asakutengerawo hembe ndokubva kwatakaita saka tabva kudaro inini handina kuputsikana kuti mwana wangu anga aoparetwa mwana here akaburiswa mukufamba kwenguva ndakatozonzwa kunzi mwana wangu akaradzwa nemwana muduru polite anga arwa 2004 panguva yachero akaroorwa ngaru ma 15 years, 14 years ago. Anga rekora ripi? Akaroorwa 2019-2025. Murume wake anonzi Ngoni. Saka kubva ipapo naNgoni akabva ndidzimira foni asati kutaura neni. Saka baba vakazoteera kumba amangwana acho.
Vachibva vasvika vakati nechimiro chamaita maratidzo tamuri kunamata. Mashora Mwari. Mashora mutemo chinamata. Saka handifungoti chakwanisa kugarisana zvakanaka. Saka zvadaro inini ndakazofonera Madzibaba Ishmael. Takatanga kutaura pama message kubva kuma 10 dzeusiku kusvika kuma 4 a.m. Ndikuzwara chiro. Ndichivabvunza pamusoro pekuti nemurume wangu taisanzwanana. Iye aiti inini ndinotedzera zvoda Mwari. Saka ndaiva vabvunza nechiti mimi ndimakonzeresa kuti murume wangu adai. Simoni pazvasvika. Saka ini handichakwanisa kutaura naenda kutokwanisa kutaura nini. Vakandiudza kuti izvozvo nechimiro chamatoita ichochi chaakuna kwamuchaenda. Hakuna kwamuchaenda. Hamungandigire hama kuti dzindirume rume kukoka hama dzenyu kuti dzindibvunzurudze pamusana pemwana wenyu. Mwana uyu anga mumaoko medu, mamusina simba pamusoro pake, ndosaka makaona takamuradza. Saka zvadaro. Murume wangu akabva azodzingwawo kumasuo achinzi munhu. Mudzimai wako akatuka Mwari wedu. Vakadedzwa kudare nevadare. Saka imi baba hachakwanisa kunamata nini. Saka baba vai vakazouyawo kwandiri vakati inini ndoda kunamata Mwari. Ndokumbira kuti munokumbira ruregerero tikwanise kunamata. Ndikati ina handikwanise kukumbira ruregerero ndisina kuona mwana wangu nekufa kwaakaita. Mafira akaita handiswanzwisisa. Kana kuti munditsananguro zvakafamba sei maradziro acho hamunonditsananguro. Saka ndikwanise kuenda kumadzibaba Ishmael kumakumbira. Zvadaro baba vai ndipo vakazosvika pakuti inini ndanzi naMwari. Kana zviri kunetsa siya mudzimai iyeye uite se uye kuno kuti tigare. Kana wakundikana kumuendesa kucha kwavo uchiita kuti uye tigare kunoku. Baba vai ndipo vakandioneka vakati nini mushure mekunge kufa kwaita mwana takadzokera kumusha. Ndobva ndanorima. Ndadzoka ndakasvika baba vai vatengesa patigari. Vafura vakati ndatengesa mari ndanopa Mwari nekuti ndivo vakati papeka. Imimi hamuna chamunofanira kudya. Saka zvadaro pavakanga vakuti vakuenda vakanditi ndokumbirawo chimubhedha kumbeze nemetresi neketeni mapoto ndakuenda. Ndobva ndavapa zvezvi vatitora izvezvi vabva vandisiyira dhora vakati mwana pekutangira ini ndakuenda asi muzivi kuti pandiri kudzoka ndikubva ndatora mhuri yangu zvekunamata makoni. Saka baba vai vakabva vatoenda vaenda handina kuziva kuti vakaenda kunogara mushure memasvondo mairi ndipo vakauya vachiudza vana kuti ndakutsvagira amai vanoda kunamata ndawana munhu anoda kunamata. Chaenjikuratidza vana vaendopo vakataura kuti amai ndozvaita sei ndozvataurwa nababa. Ndikati ko chikafu zvikanzi chikafu vati Mwari vakati ndisakupenda ndinopa mwana ndoda zvekunamata nekuti mai venyu vari kuiendesa kuchikoro nekuti vana ava vaiti vakaenda kuchikoro vomira vakaenda kuchikoro vomira ndichivaendesa kana maextra lessons kuri kuda kuti vana vaende mumusi vanopopoterwa mumusi vanorohwa nababa vaunzi kuendere kuchikoro. Kurasa murau nemiko yaMwari. Murau wekusaenda kuchikoro unga wakataurwa naMadzibaba Ishmael kuchechi kana kuti. Zvakanzi mwana haende kuchikoro naMadzibaba Ishmael atindirondo chikoro. Vari kudzidziswa chirungu chekuti unoti baba unovati you, unoti iwe baba. Plus baba anonzi dedi, dedi munhu akafa. Awa hazvina chiremera. Vari kudzidziswa kupfeka makondomu mwana wavo kuchikoro. Vari kudzidziswa unhu wakashata. Zvirinani vagare kuenda kuchikoro. Vanodzidza zvemweya pavari pese vana ngavaimbe mavhesi vachidzidza zvemweya ndochikoro chavo. Saka vana vangu vatojaira kuti vangoona kuti baba vavauya mvogaro sekwedu votanga kuimba mavhesi. Baba vai vakasvika vati chikafu onza chikafu hakuna chandinopa. Chikafu muchachengetwa namai venyu kusvika zvanaka kusvika makutedzera gwara remunamato. Zvadaro takazoti tagara tagara ndakazonzwonzi baba vai vaitopota vakatouya vachitotaura kuvana vakati nini ndiri kugadzisa pekuti tigare kumusha kunyabhira ndokwandoda kuti tinogara. Saka ndichaya ndichikutorai vanavo. Zvadaro tatifambe fambe ndopa ndakazonzwonzi murume wenyu. Ndakatanga kufonerwa namadzibaba standard baba shiro anogara kufamu kunyabhira
Wakanditi madzimai mungaito namba the next of kin ya Madzibaba Ishmael. Kati wangu ndinadzo hama dzavo ndinadzo kumufoni. Wakandikumbirawo. Kati kunei kwakanaka here kuti ndikupe nhamba dzehama dzaMadzibaba Ishmael. Ndokuona kukupai ivo vapara mhosva. Saka wakabva zvonditi oi number is taureni munhu. Ndofa ndafonera munhu iyo. Ndofa ati muri mudzimai waMadzibaba Ishmael. Inini semunhu ndaidawo murume wangu. Ndofa ndati hongu. Zvikanzi wakabva kumba rini. Ndikati ah baba wakabva ane wiki vabva. Ndichiti opa pane zvaitika zvakashata. Vapara mhosva semunhu wandaida. Ndaida imba yangu. Asi kuti takaparadzana. Madzibaba ndakadzika chii murume wangu akati tirambai zvekuti zvadaro ndipo akandifonera akati yo ah makagumisira kutaura navo rini baba wekwenyu ndikati ah ndagumisira kutaura navo marumwezu zvikanzi ah marumwezu vanosi munosimbozviita here kuti vanoti vakaenda foni yavo inotadza kunzwanana naye ndikati hongu inotadza kunzwanana navo nenyaya yekuti pamwe vanenge vasina network kana kuti moto inenge yapera zvikanzi ah muri kupi ndikati ndiri mutown zvikanzi tine urombo murume akaita accident nezuro panyaya akafira ipapo saka panguva iyoyo ndakavhunduka sezvinhu zvanhasina kuita sekutarisira shure yangu ndaingoti ah pamwe achadzoka murume wangu achadzoka aienda zvake but achadzoka zvadaro ndopa ndakatanga kuchema foni yakabva yatongodai munhu vandainavanawo wati uendei pasouth aton pane para iripo inonzorora ivanotsvaga ipapo unoti ndiye ndobva taizokommunicata nanabamunini tikaenda takaona zveshuwa ari asi chakandishamisa ndakabvunza kuti ko pawaita accident hapane vamwe vakuvara here zvikanzi iye ega ndiye afira ipapo asi anga kukuvara pahuma pakadhirika bichani ndopa anga akakuvara zvadaro ndakatozobvawo mutaoni chisvikowo kumba kwaita se kwatozara vanhu vatoungana vakuya kunomuchema munhu saka ndakazofambira nhamo iyeyi yekwe5 days kubva yanga iri nguva yecovid semunhu anga achinzi aita nhau yanga yamumapurisa ichifambira nyaya yendi ndanda kuifambira kusvika tazopuwa bhodhi asi chakandishamisa mudzimai wacho haana kumbobvira uye ndakazomuona tatova mumota takuenda kumusha uyezve vapostori ndakaedza kutaura naMadzibaba Standard ndikati Madzibaba kufungeka zvamamuchindifonera ndaienda ndataura nemunhu uyo chibva ndaenda kufuneral pale anga achitaura kunonzi Zorora eSouth Aton saka ndaona varivo Madzibaba akashayika zvishuwa saka ndakutokuturirai sekuti baba vangu vari mupostori muchifamba navo hamenoti munoti kudii zvikanzi tichakufonerai pamberi apo madzimai regaitirangane nevamwe tafamba wakati tichakufonerai madzimai regaitirangane nevamwe ah ndobva ndabatawo Madzibaba Capson ndikati Madzibaba muri kuti kudii nemupostori penyu vaingonzvenganzvengwa chitina handiko ndiri kunze kweHarare ndiri kuri ndikabata vamwe zvakare ndizvozvo foni yaMadzibaba Ishmael vaingotiwo ah vapostori va kugadzirira fiwe yekuti vakwanise kubatsira mupostori ah zvikawana bamunini wakatozoona kuti ah ii nhau iyi vanhu ava vanenge varemerwa saka pane akazoburitsawo shoko rekuti ah tanga tisawirirani ava ana kumbobvira wakatsika kana kufurwa kana kubatawo maoko asi chandozova ndiye kuti murume wangu pese painzi paitika dambudziko kumasowe kwaitika rufu ainge asingasari aienda kumira ikoko achivabatsira saka takazoenda tikanovaviga nevamwe vapostori vatanga tisanamate navo ndovakatibatsira tikaenda navo tikanovaviga kumusha kwavo kumudzi kotwa ndokwatikanovaviga murume wangu zvadaro kubva ipapo hatinazomboonana navo pana Madzibaba hapana kana akamboya kanditi matambudziko saka inini chinonyanya kundirwadza ndechekuti Madzibaba ava vaitoti ndikasangana navo vaita zvekutengesa nechingoro mutaoni vainditengesera zvavaitengesa
Zvokuti pavakatofamba maidwa nemuyini vakanditengesera vachiti ndakanzi nezwi Mwari wakati nisakupei kana chimwe chinhu asi chinondirwadza ndechekuti vana ava vana vavo havana kumbondiroora ndine Mwari vana vavo takaroorana tisati takuna vasati vamupostori vakatonondibvisira pakutanga pechipiri apa vakatondisungira ndakusununguka mwana wekutanga ndopa vakazobatwa musoro kwamadzibaba Ishmael asiwo vakazoonoti iwo iwo urifanira kuenda kunoudza vabereki vako kuti ropa ritengeswe inini handitengeswi zvichireva izvo kuti kutora kwavakaita mwana vakandimanikidza ndandisinawo simba vakangoyewo vadhari kumba uku vakatatuya kuzobvira mwana mwana abva aimbirwa uzana aimbirwa uzana takaenda infact takaenda kulili famu kangonzi mazima etu kudai baba vakandipira mota kutende tichibva taenda tasvika kuye kuenda pavakatoti tasvika kuenda pavakati madzimai polite vakaigemenzi ndipo vakapfeka gemenzi mwana wangu vatoimbirwa uzana nangoni ona anga ari mukomana zvake anga ari wechidiki aimbirwa uzana mwana yanga atori mudiki ndopa vakabva vatoti madzimai hapana kwavachaenda kutosara pana ndokuimbirwa kwavakaenda saka ini zvandiremera ndikati kuonai baba ndomarorebzerwa anoita izvikanzaona simba pamusoro pemwana wako mwana ndatoti aendi ndozvatodiwa nezvo ndokuenda kwakaita polite saka nauya kundirwadza ngekuti polite uyu ndakatomurota chitonzi ari kuonekwachi akagara akabata mwana wake uyezve guva rake idiki diki kuroti pari zvino izvi rakatopara rapasi pasi kana kutooneka nogona kutadza kuoneka chimwe chikundirwadza chekuti akavigwa nemwana mudumbu ndoimwe nyaya yekundirwadza uyezve une murume wangu ndakazonzwa zvichinzi haana kufa neaccident akaita kusaidziwa muhori nevapostori vanga vatadza kungwana naitobva kunyabhire kwekuzwa iroro nokufa kwaakaita nekuti zwa iroro paitonzi vapostori kuti saitotaura achiti vapostori achiudza bamuni vaiuya vachitoti ndimadzibaba dhavhika obva vaenda madzibaba dhavhika obva mutiza panguva yazvakaitika zvainzwa kuti vana vangu vapostori asi kuti ndivazive kuti ndeava handina kuvaziva uyezve pakufa kwaakaita madzibaba kuti ndipiwo umboo hwakazara kuti vafanei handina kukwanisa kuuziva nazvino zvikundirwadza kuti mwana wangu apararira kulili famu uye zvakavigwa nemwana mudumbu pamwe zvakasanganisira nababa vacho kudai vasina kuvadaro handichazive chokwadi kuti vakafa neaccident here kana kuti kwete nhasi kunondiutambura nevana fo handina kukwanisa kundikwanisira kuchengeta vana fo zvinhu zvikundirwadza kuti dai kwai one go zvako.